kazwaika umambo kazwai apa seed 1841 ndiseni Peter unari kutaura vakomana ndozona ndifunga bharidzo yakaiswa nababa vaya ndibaba vapi vekusabata vaya vaitaura umambo waJohani. Johani akatumwa komana audzei kuti Johani akatumwa zvatotaurwa nana Chiwenga kunzi vanotera Johani vanasirwa pebeke sina chinhu Chiwenga waita fanikari baby mwana mudika akapfeka napkin akatumwa baba Johani wabvunzwa kuti ndiani adaro St. Peter ndiye adaro daika akatumwa saka teera mutumwa akatumwa daika tevera mutumwa wakatumwa tevera mutumwa akatumwa baba Johani teera mutumwa akatumwa ndozvo rakadzidziswa naAppa Seed 1841 ndozvo rakadzidziswa izvozvo neizwi totera mutumwa wedu akatumwa. Nyika dzese dzinotumirwa vatumwa vakasiyana. kuvaGreek kwakatumirwa Noah, kuvaIsrael kwakatumirwa Moses, kuvaArab Saudi Arabia UAE kuAbu Dhabi kwakatumirwa Muhammad ibn Abdullah. Isusu kuvanhu vatema takatumirwa baba Johani kuzi azodzidzisa umambo waYesu, umambo waJesu takaudzidziswa nababa Johani, ndiye mutumwa wedu. Saka notenda kune vese varikutera baba Johani naika ngatiteere mutumwa wedu takaperera. Izwi rakadzoka pamberi pedu raAppa Seed 1841 watoriteera zvakare izwi harife. Muviri wacho ndiwo ndo wakafa.